Baba mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Nega birwa utseng, hey, nega chema. Panapa ndo pati end yenhamo dzedu baba. Patakuzogadzira history baba. New business idea, hapana kana atomborifunga kana kuti chii baba. Vanhu kwata business ratakurova iri baba. Business rekufukunura vanhu baba. Tichitora wachi dzavakavigwa nadzo, masutu avakavigwa nawo, bhutsu dzavakavigwa nadzo, matai avakavigwa nawo, maheti baba. Tinotengesa baba kubhero toners baba. Tozviwacha baba tozvitengesa mangwana. Baba apa tazogadzira history. Ya baba Mandebvu. Rinonzi business ideas, handsome idea baba. Zvisina kana vamwe baba unoriziva baba zvisini. Unaziva hanzi mari iri muvanhu ka. Apa ona mari iri muzvitunha baba. Muvanhu vakafa vashakabva. Imari yega yega baba yakarara apa iyi. Apa takumutsa mari baba, kuresurrecta mari. Ya. Takutsvaga mari muwafi baba. Good shit baba. Isati ramboitwa nani pasi perese panapa. Plus macoffin futi vakatora ka. Tobva tamaita marefurbish. Tomatengesa futi baba. Chipedza dhiri iri kairi. Ndoda kubva ndatonoroora ini. Kadzi wangu anondisaiza. Ndoshamhu ipapo baba iyo. Asi tisati tatanga ka. Warova black label here wangu. Mapfunda arimo here musoro. Uza mapfunda aya anodzinga mamhepo baba. Black label unomhanyisa mamhepo baba. Kana zvipoko chaizvo. Iwe. Ndatozora sauti yemagodo wangu. Basi ndarova fokotsi ka. Saka pfungwa dzangu hadzisitombofunduka. Mapfunde akatomira neni mubrain. Kuti mamonya emapfunde. Ya, mapfunde anopedza baba. Ngatishande zvedu. Yowe Mandebvu wandipfurira iwe. Sara wega uite dhiri rako iwe. Ndichada. Kana kuroora kwacho ndichada. Daddy Kodi, iwe mai wangu. Akenere. Nenyo business redu wakumana. Tichita umaini wakumana. Patida kuwasila pese. Ukoko zonga zvauya mwana wenga. Jirafu iwe kusatize ikani yumwe. Baba mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande